Mose mrungo jizoti na si sports day redu sema teacher. Dosa kama ndi wona ndaka uya ndaka pfeko mpombi wangu ndaka pfeka nditi. Saka ndisikuda kupedzerwa nguva nekuti nguva ndo yatinokoshesa. Nezuro ndaka kusira homework ndikati muite magrupu muchinyora rondedzero dzenyu. Ndinovimba kuti mese makanyora. Handisikuda zvangu kunetsana kana na nemumwe chete muzvara nhasi handi munondiwa. Saka group 1 leader wenyu ari kuya kuzoverenga rondedzero ngao yekumera tiverengere kana kuchingosimukai mese handiti nekuti mumwe wenyu akaposha kuverenga munobatsirana saka group 1 simukai mese munhu rondedzero yedu ndeyekuti mabiko emupurazi wainge uri musi wa24 kurume gore ra2024 apo mhepo yaifefetera zvaisimudza nhembe dzevanhukadzi vanhu vazhinji yaive batawabata papurazi apo vaigadzirira mabiko ekuzvarwa kwaforomani chokwadi kutaurirwa unyima dzembare dzemusana vakuru nevadiki zviso zvavo zvairatidza kufara nokuti vaiziva kuti vaizotya kusvika matumbu afashaira nekuguta ko kuzoti makeke nemadhirinkisi aiwa vakafara iyo nyama yainge yawanda zvisingaite zvisati zvamboonekwa nekuti penge paurayiwa mombe huku mbudzi neidzo nguruve kwakazotiko tambwa nziyo dzechinyakare dzanambuya madhuwe nanastela chiweshe vakuru nevaduku vakaviruka nemufaro vachiratidza zvipo zvavo zvekutamba zvizhinji handichatauri zvaitoda kuzvionera semboni yeziso ndofunga manga muchingozviona kuti ndanga ndichinyemwerera kureva kuti apaya dede nemukamwa uyu hombererai maoko gurupu hani ndakati kudii imi group 6 handakataura kuti kungouchira munouchira zvishoma chigarai zvenyu pasi vanhu vangu aiwa handidadisi dei ari mazuva angu andaenda kumangerengere aiwa ndaikuigirai zvinonaka handiti topinda zvedu pagrupu 2 uyai mutiverengere rondedzero yenyu ndichaverenga rondedzero rwedu chemusi uyu chakanga chiri chisuoneko umandara waamai ndikati waamai uri nani waambuya amai vamai chaipo apo ndakarara hangu ndakarota ndisisiri munhu ndaimbwa chakanyanyondirwadza ndechekuti ndisati ndaimbwa ndichibva hangu kuchikoro umwe musi ndakadarika nemune rimwe sango ndobva ndaradzika hangu gamba rangu asi ndaimbwa ndakazoenda ndikanodya gamba riya ndizvikope ndakati ndichizvifambira ndobva ndaona hangu vanhu ndikati rega ndienda hangu pane vanhu ndakangoti ndichisvika ipapo ndakanzwa vanhu vese vangoti tsek tsek
kubudisa. Ndopandasi andopandati regandienda angu pane vamwe ndono kutandara nevamwe. Ndichingosvika futi ndakanzwa vakuti tsek tsek. Tsek tsek. God have mercy upon us. Hai nyarakai. Kuita semukenero. Munochemera kukenero menyu kana mai kama zvinhu. Ndoti icho chewepaida. Ndozvakagezera kuuya kuno kuchikoro kuzoverengera matakana nakadai. Ndazviziva kuti hapana chimuko. Vose vakonzeresa izvi kuti kuvaziva zvangu. Dhafu neiro duzvunguru iri rinonzenzeni. Sichamuri kuzvinya ipapo. Musada kundijairira paida kuzviwa. Kurumidzai kunogara pasi. Munyore imheko zvinoda kutokupai nei English. Ndaundijairira kuita se. Ndoda unipeza hasha, ndoda unipa hasha. Ndoda unipeza hasha. Ndakamukira kubata jongwe murongo. Apo shiri dzaive dzichiimba nziyo dzainakidza kwazvo. Waive uri musi wegorera apa raive bhavhadhe nemudzidzisi wedu chese. Ini nevamwe vavo vandodzidza navo tikakokwawo kubhavhadhe nemudzidzisi. Bhavhadhe iri raiitirwa muguta iraHarare. Hobhini! Kune imwe nzvimbo yakanaka kwazvo. Tichisvika vanhu vaive mavhu nemarara kuwanda. Shamwari dzavo dzese dzaive dzakadoma nhumbi dzaive dzakagavagara sekwavo sevakazvarwa nadzo. Chikafu chave chakawanda chakazara zvekuita kuti munhu wese aitoita sekuzvara. God have mercy upon us. Aitoita zvekurasa. Wapedza? Ndapedza neto. Aiwa ava vanokodzera kuchirigwawo maoko ava vazama. Next time opawo kuverenga ndinana. Iyo uniform yako iyi haisi kundifadza iyi. Kubva zuva riyavo vataura kuti handi. Headmaster vakati tinouya nayo mangwana. Izve zvinatovafikire chipiri uchiuya neuniform yako iyoyo. Kukunidzwaio. Kwemiuya kuvamuridzoku. Hani muri gokusisa here? Nganonyerwa yedu musoro wenyaya kana kuti nhanganyaya yakanzirwe ndino muchovha. Chakanga chiri chiyekenene neudogo. Vakuru vadogo. Vadhebhelego vakadhako vari vatano. Vapa neumwe mukomana waigona kuchovha motobike. Wasi mukomana dambudziko rariri paaranganidziso 1. Wakazoti mumwe musi uchichovha uchidzira pamateri. Wakati wadzira wadzira wadzira. Babva vabva vasimuka mhute guruva riyariya. Look at my face. Guruva rasimuka kudaro mukomana akabva atosvorwa. Atosvorwa kudai paakada kuti achanze kuti atsikoko kumberi kwaku negonyetera rakutosvika. Mukomana akarichovha. Man. Abva arichovha. Arichovha apa mberi paakati chimire ndichikonha kudai so. Wakabva atopepuka. Iwe, if, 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 if,
Regai vakuru vakati atiya mari vamurutswa hatye kusviba magara. Dissolve! Izvi ndakazvionera musi wandakarohwa nemudumbu ini nevamwe vangu. Takanga tine rwende rwedu, semazuva ese takatakura mbuva yedu, mazai, nyemba, maavo, nyimo ne 15 liters dzemahewu asina shuga. Tatifambe fambe takaona vanhu vese vaiva mubhazi. Vangovhara mhino dzavo kuratidza kuti pakanga pane avhura guru. Mumwe wevamwe vedu akazongochiregedzera bhazi rese rikaita maungira. Akanyatsoti pfuu, ah, poripotyo, pepepe. Ndakazongoona mate kumakumbo nekuperera. Kamwe kachembere kakazongodedzera kuti munhu apfapfaidza zvinhu zvake Mwari ane naye. Iri ndirozuva rasingakangana. Uyama! Ndakukuratidza example yekuti kana ndichitaura kuti verenga izvinhu zvine musoro kwekuti chii ukuninzwa uchatsanangurira vamwe vasikana vese fambisai nemunogara vasapa. Panashi. Nyanda kudetsera pana apa ndiye kuti pane zvinhu zvandoda kuudza. Asi zvinhu zvacho handizoziva hangu kuti munozvitambira sei. Asi inini hangu handina zvandokwanisa kuchinja nekuti ndonhau yavo. Saka ndandoda ngokuudza hangu kuti inini hangu handichakwanisi kuramba ndichiendera mberi nekudanana nemi. Pane zvakawanda zvekutondinetswa mumusoro mangu. Saka ndinoona kuti tirambe tichidanana zvinhu zvisiri kubuda. Saka tokwanisa kungozvisiya. Dimi, ko zvambanyanyoita seiko? Chii chiri kunetsa Dimi? Zvinhu zvakawanda zviri kuitika mulife mangu. Ngoti iwe unenge usiri musituesheni yazvo, haungambozvinzwisisi. Asi kutaura chokwadi zvandakaitwa zvinotondirwadza ende zvinhu zvinotogumbura pakuti friend yangu chaiyo chaiyo instead yekuti imire neni paakangoziva chete kuti ndikudanana newe akabva ndimoka kundiseka kuti vange ameno zvimwe zvinhu wana ufiche zvaitaura ndikuzvinzwisisa kuti iwe unorwara andi asi iye ari kuitira kusaidi kwangu noti kwakwewo ufuchi angangondishoropodza achindiseka achiita seiwana ufuchi zvinhu zvekuti inini wacho panaa pachikoro ndinesisati ufile comfortable kana kudzidza nevamwe ndoona saka zvakureva kuti inini dzidzo yangu inenge yakutodzokera mumashure performance yangu muclasi jeje inenge yakudzokera mumashure nekuda kwenyaya yedzodzidzo saka ndozvandoti daitambomira nekuti kutaura chokwadi kusikira tingosekwa zuva rese chinhu chinorwadza nezvinhu zvaunokwanisa ngostopa semataura ndiita kuti timbomira. Dimba, handisi kuona kunge kurambana kwedu kunochinja anything Dimba. Plus iwewo pane zvese zviri kutarika zvacho pane chinyowani here? Ndakakuudza wani Dimba tichitanga takuterera vanhu futi here? Handisi hayo nyaya yekuteerera vanhu asi ngoti zvandotaura ngozvinzwisisa nyaya yesekuteerera vanhu but nyaya iripo ndekuti ukaona uchisekwa nemunhu wani zvinorwadza kudaro imbofunga iwewo chikoro chese chichikuseka unofila sei fuchinoenda kutoshaya kana pekunyarira kana pekufambira chaivo pana pachikoro ndenisisina peace. Ufuchi ini chiri mwana wechikoro ndofanira kunge ndine peace of mind but kana ndava kutozvitakudza mutoro ita kunge munhu muhombe zvinenge zvakutonetsa saka handikuti dai munzwisisa
ndozvinzwisa kuti iwe naona ngori kurwadziwa nezvandiitawo as but inini wachona usumbonikonzitawo inini kuti inini ndinofilawo sei because inini ndotoriwo munhu kandine mafeelings ndine mareactions angu andoita vana ndakakanganiswa nevanhu so hazvisi izvozvo zvokuzosanganisa nemabhuku zvinhu zviri kubuda zvasai ndokuti ngatimbozvisiyei hai especially vanhu vatodzidza nawo ndovazivi muklasi macho hamugarike ma temba manje zvatanga takatosangana pasina protection pamwe wakutorwara futi achadana newo wakadaro ndiani ngatingozvisiyei zvakadaro hanimboshayi munhu ndomomwana iwo handinangoda naniwo chingorwara saka kunzwisa vandakangokuitawo ivowo ndokunzwisa vandogona kungoitwawo ne the next person meno ndatone stress ndanjaziva ndoita sei manje wakutondoomeserawo asi anyway toona mbokondinya kwatotomboona kutoita sei but kuti achokwadi nini handisisina peace pana pachikoro handisisina peace because ndotozao nyaya iyoyo ichatoramba ichisekuleta pana pachikoro fuchindonyarira kuti kuzvinhu zvandandisingada sei anyway its okay rega tingokondinya kwa havana kuvanombokusika vakasvika asi zvingori zvenguva diki diki manje manje vanenge vatonyarara pane pamwe pandoresa jonga oziva kuti kana mukandipa mukana nedhemu ikanazoti ini jonga manje kuti vazoti chimunatsozoti song yavo manje sakatengere pakoras saka ndaivapini vale futi mukandipa mukana medhemu mwoyo wenyu ndini uchaunama ini jonga mukandipa mukana medhemu mwoyo wenyu ndini nchaunama utasinga uri kutya chii chiriitika utasinga kubvunda bvunda he voisi rako uri kusheka ere he wauya kapractisi rarona kungonyora songo kwauya nandamanje ndataime yakawandisa kawangu ezita sirias ita sirias wezi jonga jonga wangu shamwari wakudondinyadzisei nyatsoita image kunadzarwa apa zvinhu zvako handi saka chivedzera kuti mabakings chete waizaona pechitupa uri kupinda vaisa kama kuti mabakings twakapenga waizai kangana nimenechiti waiziya nanyaya kuimba stere but aunongoziya zvaunoziya kuti ungeibatanidza waiziya ya asi kaakako kanyatsokanyatsoita bhobho kune handika energy energy good utokundwa nemunhu wauya naye taata singe ndiwasha pasomo tangidza toni tangidza medhemu mwoyo wenyu ndini chaunama tisitatatasinge munyowaniseko kustudio umwe mamuzamuza zvaanoitaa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 a
demo. Ah, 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 ah. Ah, ah, me demo. Ah, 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 ah. Yeah, ndiko chero chekwe kakomendo kanzo wa maspiko. Kana shingweta izo skera chiritu. Kana mukandipa mukana. Aya, wakuru wa mani, na wana.
Our pizza manja, our pizza. You have to jonga and so the boss, but jonga. Ah, what is about war? She wants to say, you must move a bigger foot, but I have a Buddha. Teacher, she's witty. I saw your medium, but it's witty. Come down. Long Zera called a medium. I was so. Oh, so. Hey, I was so. But I have a good piece of pill in Moya. No, I'm not joking. I never met him. For the Mugania, your crew, and that's what Tishan's joke. I was about to go out. Yes, I was told the song you've been brought my demo was all that made them. What was I hope that was got dearly changed? So did you want to see me, John Gabba? Our generation in here, too clever, you guys. I've been taking many a go recently, but you know they walk at the Shebi, you promised me we could be. Say you no go ever leave me. Where you come then now, baby? My heart is getting heavy.